Mwe yakarongeka here isi tinoda kutera zvinhu zvakarongeka zvinenge zvabva kuna Geza kuti kana Geza aisa signal kuti musi wakati tinopinda topinda. But iyi ngwarirai vana veZimbabwe, munopfurwa munopera rumwe haina kurongeka. Signal yacho yakabva kunani? Yakabva here kuna vaGeza? So ngwarirai vana veZimbabwe, inini handide kuti mukware. Tida kuita dhemu ine security, dhemu ine protection. Ndo zvatinokurudzira isu kuvana veZimbabwe. Satide kuzonzwa kuzochema vamwe vanhu vapfurwa mutauno. Hatisina handizvifarira hangu. Kana iwewo wacho uri kutoudzawo hauzvifarire kunzwa kunzi hama yako yapfurwa. So tira zvinhu zvinenge zvakarongeka. Vanhu musanyepere vanhu, musakurudzire vanhu zvisirizvo. Kana muri paground makatungamirira vanhu, imimi apa muri kunze muri kutaura zvinhu zvamuri kutaura izvozvo. Uyezve nhau dzinopindirana gamba akwe inini kutaura chokwadi chaicho ina handidzide. Gamba akweka inini ndinomuziva in and out. Munhu yemutengeso uyawe, munhu yemuroi wokupedzesa chanenzi gamba ako uyawe. Munopera varikomana ukaona zvinhu zvinopindira gamba ako icheteka munopera. Ndatochiona chavari kukanda chavari kutenderedza apa wachikurudzira musi wa31. Munopera kupfurwa wakomana, munopera. Hazvina kurongeka zvinhu izvo zvisimazira andiri kuita inini. Vana veZimbabwe handide kukuregerai muchikwara, handide kuregerai muchipondwa kana kuzopfurwa. Handidi. Handida kukuudza ichokwadi. Ngatimirire signal yaGeza, yaComrade Geza. Iyi ya31 iyi munopera rumwe varume. Siyanai nazvo izvi. Plus vanhu vari kuronga izvi vazhinji vacho ndivamwe vaitoronga kunyudzisa kuti nyoka yemabhunu arambe ari mukati. Ndo timu dzacho idzodzi dzana gamba ako idzodzi. Ndo timu dzacho idzodzi. Musadaro varume. Utsinyi wakadaro pamusoro penyika una kunaka. So vana veZimbabwe ndatenda. Vana veZimbabwe nditeererewo zvandiri kutaura. Munopera haina kurongeka. Tinoda zvinhu zvakarongeka, zvine signal, zvine security, zvine protocol. Kwete kungoti chero maita. Vari kundifonera, vari kundibvunza, inini handizvizive izvo zvedhemo ya31. Ende handisi kukurudzirai vana veZimbabwe kuti mupinde 31 because haina kurongeka, haina security. Signal inobva kumukuru. Kwete kuti ininiwo zvanguwo ndakutotaura kuti signal musi wakati. Zvabva kupi izvozvo? So vana veZimbabwe kumatima nenyika kuyambirana nokuonesana zvandiri kuona nezvandiri kuziva, haina kurongeka dhemo yamusi wa31. Ngatinamatirewo Comrade nyoka yemabhunu wabude because iyo timu yana gamba akwe ndo yaironga kuti vanhu ivavo nyoka yemabhunu aramba ari mukati. Ndo timu yekusungisa futi nyoka yemabhunu tichizviona. Saka vana veZimbabwe ngwarirai, munopera kusungwa, munopera kupfurwa. Tinoda zvinhu zvakarongeka. Ndatenda vana veZimbabwe nokunzwisisa kwenyu. Murare munyasha. Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kukapani no channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa gara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tabigirai nyaya irupisa, nyaya irunetsa, nyaya buditswa na madzibaba veshanduko, madzibaba veshanduko vabuda vachitaura about a protest yerukunzi yakarongwa for 31 Mure Zimbabwe for 31 July. Vabuda vachitaura ivo vachiti vanhu ngavasawanikwe vachinyengedzwa, vakapa warning kuti aiwa signal inobva kuna vaGeza chete uchinzi vana Comrade Sarwaka vari kuronga this demo vanogona kukwadzisa vanhu Mure Zimbabwe. Tida kuti mungonzwa audio yatakuvigirai mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. Ndiri kukurudzirai vana veZimbabwe kumatima nenyika, iyi dhemo iyi yakarongeka here? Isi tinoda kutera zvinhu zvakarongeka zvinenge zvabva kuna Geza kuti kana Geza aisa signal kuti musi wakati tinopinda topinda. But iyi ngwarirai vana veZimbabwe, munopfurwa munopera rumwe haina kurongeka. Signal yacho yakabva kunani? Yakabva here kuna vaGeza? So ngwarirai vana veZimbabwe, inini handide kuti mukware. Tida kuita dhemo ine security, dhemo ine protection. Ndo zvatinokurudzira isu kuvana veZimbabwe. Satide kuzonzwa kuzochema vamwe vanhu vapfurwa mutauno.
hatisina handizvifariri hangu. Kana iwewo wacho uri kutoudzawo hauzvifariri kunzwa kunzi hama yako yapfurwa. So tira zvinhu zvinenge zvakarongeka. Vanhu musanyepere vanhu, musakurudzire vanhu zvisirizvo. Kana muri pagiraundi makatungamirira vanhu, imimi apa muri kunze muri kutaura zvinhu zvamuri kutaura izvozvo. Uyezve nhau dzinopindirana gamba akwe inini kutaura chokwadi chaicho ini handidzide. Gamba akweka inini ndinomuziva in and out. Munhu yemutengeso uya, munhu yemuroi wekupedzesa chaanenzi gamba ako uya. Munopera varukomana, ukaona zvinhu zvinopindira gamba ako cheteka munopera. Ndatochiona chavari kukanda chavari kutenderedza apa vachikurudzira musi wa31. Munopera kupfurwa vakomana, munopera. Hazvina kurongeka zvinhu izvo, zvisimazira andiri kuita inini. Vana veZimbabwe handide kukuregerai muchikwara, handide kuregerai muchipondwa kana kuzopfurwa, handidi. Handida kukuudzai chokwadi. Ngatimirire signal yaGeza, yaComrade Geza. Iyi ya31 iyi munopera rumwe varume. Siyanai nazvo izvi. Plus vanhu vari kuronga izvi vazhinji vacho ndivamwe vaitoronga kunyudzisa kuti nyoka yemabhunu arambe ari mukati. Ndo timu dzacho idzodzi dzanagamba ako idzodzidzi. Ndo timu dzacho idzodzidzi. Musadaro varume. Utsinyi wakadaro pamusoro penyika una kunaka. So vana veZimbabwe ndatenda. Vana veZimbabwe nditeererewo zvandiri kutaura. Munopera, haina kurongeka. Tinoda zvinhu zvakarongeka, zvine signal, zvine security, zvine protocol. Kwete kungoti chero maita. Vari kundifonera, vari kundibvunza, inini handizvizive izvozvo zvedhemo ya31. Ende handisi kukurudzirai vana veZimbabwe kuti mupinde 31 because haina kurongeka, haina security. Signal inobva kumukuru. Kwete kuti ininiwo zvanguwo ndakutotaura kuti signal musi wakati. Zvabva kupi izvozvo? So vana veZimbabwe kumatima nenyika kuyambirana nokuonesana. Zvandiri kuona nezvandiri kuziva, haina kurongeka dhemo yamusi wa31. Ngatinamatirewo Comrade nyoka yemabhunu wabude, because iyo timu yanagamba akwe ndo yaironga kuti vanhu ivavo nyoka yemabhunu aramba ari mukati. Ndo timu yekusungisa futi nyoka yemabhunu tichizviona. Saka vana veZimbabwe ngwarirai, munopera kusungwa, munopera kupfurwa. Tinoda zvinhu zvakarongeka. Ndatenda vana veZimbabwe nokunzwisisa kwenyu. Murare munyasha.